takambozviisa mudare kuti tizviongorore kuona kuti toita go for it here or not. Of course pane pfungwa dzimwe dzekuti vamwe vanoti Mwari vanotichengeta, vamwewo vanenge vachiti ngative tinoningira tinobaiwa COVID. Saka mukati mekereke mune vakabaiwa, mune vasina kubaiwa. Vakabaiwa aiwa izvo zvibozi zvakanga zvatotaurwa kuti vanonzwa kuti vanoningirika, vanodzivirirwa, vakasununguka kunodzivirirwa, hachisi chitema chokuti unozouya uchireurirayo. Asi kana uchinzwawo mweya wako uchikuti haufanirwi kuenda, apo conscience yako ndo yaunoteera. Ndo mapedzero atakaita nyaya vanotouyawo vachirapwa imomo zvichipera. Asi nekufamba kwenguva takazoona kuti pane zvinogona kupera neminamato, pachizoya zvimwe zvinozodawo mishonga like wanana cholera. Takaona kuti hazvinganamatirwe zvikapera, takazvibvumira izvozvo kuti vanogona kudzivirirwa. Nekuti ndiri kutaura on behalf of chechi yedu isisu, nekuti machechi echipositori inofunga anopfuura 1,000, but mamembers eYuda Caesar ari about 620. So neruzivo irworwo tiri kuparidzira shoko iro kune vamwe vedu kuti isisuwo inini ndine chechi yechipositoriwo, asi takaona zvakakodzera kuti vana vaimmunizwe. So ndo mamiriro atakaita, but tine mabeliefs akasiyana siyana, but tinenge tiri kuonesana. Ndokusaka pakavazova neorganization iyoyo yekuti tigone kuonesana kuti izvi tiri kuviga vanhu vapenyu, izvi zvinogona kudzivirirwa, izvi zvinhu zvacho tinomirawo nemweya mutsvene iwoyo, ende zvichitofambawo. Kumakereke kwedu chese chinoda kuitwa chinotanga chatombotaurwa nemweya mutsvene. Zvinototaurwa kunzi ndaona pamberi apo paita denda ranga riripo pamberi apo. Saka pane muteuro unounzi vana vese vezvikoro ngavauye vaitwe muteuro. Chero vamwe vari munyika chaivo vanotouya vachipinda pamuteuro iyoyo, chokwadi vachirapa. Hakuna chinoitika ndechekuti kana muchitenda kuti chokwadi mweya mutsvene unondiporesa, ichokwadi unopona. Nekuti kunyange kuchipatara kwacho kukaenda, asi usina rutendo rwokuti zvandiri kuenda kuchipatara ndiri kunorapwa ndichipora, haupori. Kumasoro kwacho ukauya ukanoitwa muteuro mazuva ndichandikashata kune mushonga wakaita kuti ndingapore, haupore zvechokwadi. Asi ukaenda uchiti inini ndiri kunoitirwa muteuro wemudumbu, mwana wangu anga achichaya nemudumbu, ndabikirwa malemoni neuchi kumasoro, ndikapuwa mvura yemunamato ndikanopora, anopora. Zvakare ukanozviteedzera chaizvo zvirigo zvinodiwa nemweya mutsvene, unopora. Saka nyaya iripo ndeyekungoti kutenda kwako kunokuponesa. Hazvinei nekuti uri kutenda muchipatara here, uri kutenda kukereke here, asi zvauri kutenda izvozvo zvinokuporesa. Ende hapana isusu tinoti kumasoro kwedu kwandinonamata inini, hapana munhu anoenda kuchipatara asati anoona mweya mutsvene. Unotanga watoenda pamweya mutsvene chekutanga. Mweya mutsvene unokuitira muteuro, wozokuti nekuti pamwe vanenge vatoona kuti hana yako iri parutivi ndiri kuitira komunamata, asi hana yako iri parutivi pfungwa dzako dziri kufunga chipatara, vanozongokuti enda zvako, asi vanenge vaita sei? Mweya mutsvene waita basa rawo. Nekuti mweya mutsvene ukaita basa rawo, ukanyatsoita basa rawo nemazvo, munhu anotokupora. Ndinonzi mufundisi Innocent Chitanda, ndiri munyori mukuru webazi reYuda Caesar, kubatanidzwa nemapositori, nedzidzisa nekutaura nemapositori zvakanakira mune zveutano.
panguva ino yetiri tine dambudziko rekorera. Ndofunga seYuda Caesar chishuwo chedu ndechekudzidzisa vanhu vedu kuti vanzwisise kuti korera haibvi kumweya wakaipa. Korera inokonzerwa netsvina. Sakani kana munhu abatwa nekorera pane zvinokuziridzwa neveutano. Saka tichiti nhengo dzese dzechipositori nemamemba eYuda Caesar zvinenge zvakanaka kuti muteedzere zvinotaurwa neveutano pakudzivirira denda rekorera. Saka naizvo tinongoti hakuna chirwere chinonzi ichi hachirapwe nemweya mutsvene. Kana nyangwe vanotoita maimmunizations, pfungwa iyoyo yeimmunization yakatobva pamweya mutsvene. Saka we believe kuti zvese zvinganzi zvinganetse pamwana zvese zvinogadziriswa nembiri yemweya mutsvene. Ndizvo zvatinobhiliva. Kana iri nhau yekunzi kunosungunutswa kwemadzimai zvamenge zvataurwa zvakunzi panoda clean environment, isusu vana amai vanotosunungutswa. Kuna naamai nyamukuta nambuya nyamukuta varipo kumasoro vakatongomirira kusungunutsa madzimai anenge akazvitakura, endi vanotosunungutsirawo pano pakashambidzika zvokuti hapana kana riski yekunzi tetanus hapatorina. Endi zvakadaro chero makatoona vana vekumasoro vashoma vanonzi vamungati ava vanorwara kana kuti utano hwavo hauna kuita zvakanaka. Kana nyangwe zvakashorwa namama zvokunzi nasister muto zvokunzi dehydration nhova chichi, tinotoziva kuti chinotokonzeresa nhova kushayikwa kwemvura muviri memwana. Saka vana vanotokurudzirwa kutomwa mvura yakawanda, vanotopihwa mvura yakawanda vana yekubvira vari vacheche. Mweya mutsvene unongochitongovaka munamato vana vachikura. Zvatinotenda nazvo.